vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kune avo vanotumidzira mavoice notes avo. Please make sure kuti mavoice notes enyu kana mamatumidzira amuzomadelete nekuti zvinotorawo nguva yakati rebei paya patinenge tichiposta. Regedzai tibva tapinda mune rimwe voice note iro randakatumidzirwa then ndokubva tazoriita type up. So narration yacho yakamira sekudai. So hanzi okay, ndabva ndarinzwa voice kuti ndine maconfessions akawandisisa. Regedzai ndimbotanga neiyi: vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 34 years. Ndingatanga ndakadai: patainge tirivo vana vadiki takashayikirwawo nevabereki tikabva tazorerwa nasekuru. Sekuru ava vainge vari hanzvadzi yaamai vangu nyakundibereka. Ndingangoti amai vangu vakatibara, asi mukunotibara kwavo kwavakaita, umwe neumwe ainge aina baba vake pautatu hwedu. Ende inini handitombonzwisisi kuti ko ivo amai vakazvifambisa sei kuti vange vachiita umwe mwana pano umwe mwana pano. Asi chandinoziva ndechekuti inini ndina baba vangu, saka zvadaro amai vedu vakati vafa ndokubva tazotanga kurerwa nasekuru vedu, hanzvadzi yaamai. Sekuru vedu ava vainge vachitirera mune zvakanaka. Sekuru mazuva acho ivo vainge vachiri kushanda muchiuto pavainge vasati varoora. Vainge vachitichengeta zvakanakisisa uye vainge vachitotiendesa kuchikoro. Asi dambudziko zvino rakazouya pavakazoroora. Pakaroora sekuru inini ndainge ndava mugrade 7, asi amai vangu pavakashayika inini ndainge ndiine 9 years. Saka sekuru vakati varoora kudaro mukadzi wavo, then takabva tazoona kuti upenyu hwainge hwatoshanduka, masamba ainge atochinja. Zvainge zvava kuitika ndezvekuti tainge tava kutobuda pamba tichienda kuchikoro pasina kana chituku zvacho chatinenge tambodya. Taizoti kana tadzoka paya tichibva kuchikoro ndo pataizongodya ka1 manheru, asi taizotoudzwa nemaloja epamba kuti imimi pamunenge mabuda maenda kuchikoro. Ivo gogo vaibva vazosara vobva vazobika, ende vaiti mukunobika zviya zvavanenge vachida kudya vaitobika nezvimazai vachitodya nechingwa. Vaizoti kana vapedza kudya chingwa chiya nemazai vaibva vasuka ndiro dziya dzavanenge vashandisa vobva vazobika poriji. Ivo vobva vaita sekunge vanenge vaswerera kudya poriji. Saka ndiko kurarama kwacho kwatainge tava kuita. Sisiwo vainge vabva pamba vakangoendawo, takazonzwa kuti vainge vava kugara neumwe murume. Saka inini ndakazosara pamba apa nehanzvadzi yangu nemwana umwe waamai guru. Saka mbuya vaifarira mwana waamai guru. Inini nehanzvadzi yangu taisafarirwa. Taingobuda tisina kana kumbodya, tadzoka taingoswera tobva tazongodya ka1 usiku. Zvinhu izvi zvaisaitika pataigara tega nasekuru. Zvakazosvika pakundipa pressure ndikabva ndazokurumidza kuroorwa nekamukomanawo ako kandainge ndichidanana nako. Munongoziva zviya zvehudiki, asi ndiye akazondiroora. Nepari zvino ndiye anova ari murume wangu. Nekunyika yatiri kugara ndiye wandigere naye. Asi kutanga waziva kwauri kuenda kunoroorwa kwakakosha. Inini ndakazosangana nesituation yekuti vamwene vakaita sevandigamuchira, asi vainge vasina kundigamuchira. Ndinofunga kuti pane zvinhu zvekuti hazvina kuenda kunowirirana pakati pangu navo vamwene, nekuti vamwene vangu ava munhu wekuti anobata-bata. Ndakatambirwa ndikagara ndakazotizira pandainge ndava nepamuviri. Handina kuzokwanisa kupedza chikoro. Ndakanga ndava form 2. Murume wangu ndiye akatondibvisa umhandara. Inini handina kuziva kuti vamwene vangu havana kumira zvakanaka. Kunyangwe napari zvino ndakagara ndikatanga kusangana nehope. Ndaiti kana ndakarara zviya ndaibva ndatanga kusangana nedzimwe hope. Ndakanga ndakungorota mhuka. Saka munoziva kuti kana uchiri mwana mudiki, ndaiti kana ndarota hope idzo dzandinenge ndarota ndaibva ndataura. Paya
patinenge tava kunwa tii ndaibva ndazotanga kurondedzera hope dzangu. Saka vamwene vangu vaizondipindura vobva vati zvinhu izvozvo zvamarota ndezvemakore. Ndairota katsi, asi katsi iyi yandairota yaita sekuti inogara pamusoro pekitchen unit, but amai vaiti kana ndataura hope dziya dzandinenge ndarota vaibva vapindura vachiti zvinhu izvozvo zvamarota ndezvemakore. Saka inini ndaisazviisa mumusoro, ndaingoti ndingoriwo mhinduro. Ndakazozviisa mumusoro mushure mekunge ndafamba, nekuti ndiri munhu ainge achingofarira kuenda kumaprofita kunonzwa nezveupenyu hwangu. Saka takazosvika panguva yekuti inini nemurume wangu tainge takura tisinganzwanani nenyaya yembereko, cause patakaita wekutanga uyu ndakamuzvara zvakanaka, hande pakunoti mwana wechinhamba 2 zvakaramba mukomanashe. Ndakagara mayezi nemayezi ndichifamba, ndaiudzwa kuti vamwene venyu ndivo vakatora chipfeko chenyu chemukati. Inini mazuva acho kuti ndinge ndichiudza murume zvinhu zvekuti zvainge zvichindinetsa. Mazuva acho iwayo ainge achiita zviya zvekuti chose chaanenge audzwa naamai vake iye aibva azoteerera chese chinenge chataurwa naamai vake, but iye kuziva kuti amai vake munhu wekuti vainge vachibata-bata zvose izvozvo ainge achizviziva, zvekuti dzimweni dzenguva taitoti kana takarara iye aibva atorasa mbeu yake, obva watoona kutoti sikarudzi yake inenge yakatosimuka, asi iye anenge akaita kufa nehope. Mbereko yanetsa, murume akabva achizotanga manje kubuda kunze. Achibuda kunze kudai ainge ava kuita gumbo mumba, gumbo panze, ava kunoita manje zvevamwe vanhukadzi. Akaita chipfambi chekuti dai ndiri munhu uye wekuti anokasika kuora mwoyo wake ndingadai ndakazoenda kare kare, asi nekuda kwehunherera hwangu ndakangoti inini handidi kuita sezvakazoitwa naamai vangu, zvekuti pose pose pawagara waita mwana, zvekuti mwana apa mwana apa. Ndakashingirira achindishungurudza. Nazvino kana ndikazvifunga chipfambi chose icho chaakambondiitira, ndinonzwa ndichibayikana, ndinonzwa ndichirwadziwa, nekuti ndaitombomubata akarara nevamwe vanhukadzi. Asi zvose izvi zvainge zvichiitika zvainge zvichikonzereswa naamai vake, nekuti pane pamwe pavainge vachitombomuudza inini ndiripo kuti kana ukaona mbereko yanetsa buda kunze, vachiti kana yepiri kana ichitonetsa zvinotoreva kuti uyo wacho wakauyikwa naye mwana wacho haasi wedu. Saka ndakashinga, ndainge ndava kuenda kunobatsirwa, ndokubva ndazoudzwa kuti vamwene vangu ava vainge vari muroyi mukuru. Saka ndaiti kana ndaudzwa zvekunoita pamba ndaibva ndanoita, ndaipiwa mvura kuti endai munosanganisa mvura iyi nemvura iya yamunoshandisa mvura yekunwa. Ndakashandirwa kusvika ndazobatira pamuviri after makore akawanda. Vana vangu vakatosiyana ne18 years. Ndabata mimba iyi dai ndisina kushinga kumhanya-mhanya, ingadai yakatobviswa, yakatombopotsa yaita miscarriage, asi ndakakunda. Iye zvino tava kugara kune imwe nyika, asi vanongondirwisa, ndinotovarota. I think kuti vainge vachida kundishandisa, asi zvakabva zvazoramba. Munhu uya wekuti kana vakakupai mari kana kutumira chinhu mumba munobva maitika urwere. Saka tainge tava kutogara takachenjerera. Takambosvika panguva yekuti tiri pamba pavo takaona moto uchidzima murumu matainge tivete, inini nemurume wangu tikadeedzera. Kamoto aka kakadzima hwindo rikatanga kunokwa nemunhu watainge tisingakwanisi kuona. Zvandakasangana nazvo mukuroorwa ndosaka zvichinzi vanhu tangai mazivana. Ndafamba kuvanhu aigara ava kurwara-rwara, asi mukufamba ndaiudzwa kuti amwene vangu ndivo honzeri. So murume wangu akapedzesera amira neni mushure mekunge tava kufamba kuvabetseri tiri tose. Asi vamwene vangu vanondirwisa nanhasi. Ndaitoti kana vakanditumira chinhu kumba, ingava iri mari kuti ipai vana, ndaiti kana ndazotambira mari iya paitoitika chimwe chinhu.
tabva pamba pavo takatanga kuloja, asi taisagara pakuloja uku kwenguva refu. Tainge tichishaya mari yerenti kana chikafu, tobva tadzokera futi mukunogara mumba mavo. So mukufamba takabva tazoudzwa kuti vaiti kana ndatama vaibva vazotora Marara vobva vazomagadzira kuti tinge tichitambudzika, kuti tinge tichizodzoka pamba pavo. Ndakambosvika panguva yekurwarirwa nevana zvakaoma mukoma zvandakasangana nazvo uye zvakaoma. Ndichazodzoka hangu nemamwe maconfessions. Hondo hombe ndevamwene vangu vanondirwisa, mumusha muri kungofiwa kasingaperi. Iyi yava imwe nyaya mukoma Nashi, ndiri kuda kutongonzwawo nekubvunza kubva kudare. Pane nhau inondinetsa pakuti murume wangu ane mafriends, inini ndiri munhu asina mafriends. Kubva kudhara patainge tichiri kuZimbabwe handina kumbogara ndaita friend, nekuti pane zvandakadzidza mukuita shamwari. Ndakamboita friend iya ikabva yazotanga futi kudanana nemurume wangu, saka ndakabva ndazviudza kuti handichadi kutamba nevanhu, ndinongoita zvekutengesa zvinofarirwa nevakadzi. Saka kuno kwatiri murume wangu ane mafriends, but ndine mubvunzo kuti zvinoita here kuti murume anogona kutokoka shamwari yake youya yobva yarara pamba. Sekuno kwatinogara vanhu vanouya vachitsvaka mabasa, sekuno akati one day akakoka shamwari yake ikauya ikarara pamba ikabva yazoenda after 2 days, but akoka shamwari yake kudai iye munhu anoita 3 days asipo pamba, anenge ari kubasa. Saka pamba ipapo ndini ndaizosara ndiine friend yake. Handizivi kuti munozvionawo sei, cherezvo ndiri munhu wekuti handina pfungwa yeufambi, asi maonero angu ndinoona sekuti zvinhu zvekuti hazviite zvinotondinetsa. Ndakatombomuudza kuti maitiro awa handimafarire. Ivo vakabva vati kungobatsirawo vanhu. Akazodaidza imwe zvekare friend ndikasara nayo, iye aenda, chero ndisina pfungwa dzechipfambi mandiri, but hazvisi kundiitira. Mubvunzo wangu ndewekuti zvinoitawo here kuti iye asipo obva azokoka shamwari yake, shamwari iya yobva yazosara ichigara neni iye asipo. Mubvunzo wangu ndewekuti zvinoita here. Kunyange ndikataura sei anongoti hazvina basa, nekuda kwekuti ndiri kubatsirawo vanhu vanotambura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ndokubva tazoita type up that voice note. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi vamwene vangu zvavaiita apo patainge tichiri kuZimbabwe, vaiti kana tatama hanzi vaibva vazotora Marara epamba apo patinenge tichigara vobva vazomagadzira Marara aya kuti tinge tichizotambura, so that tinge tichizodzokera kunogara pamba pavo. Hei, vanhu vane hutsinye. Ukanzwa munhu achiti hakuna chinhu chinonzi muroyi, munhu iyeye anenge asati ambosangana nazvo, kana kuti vamwe vanobva vati mhuri yekwavo munhu iyeye ndiye wacho anenge achibata-bata, saka anenge achitya kungwadza vamwe vanhu. Manje pano tinotoita kuti tinge tichizongwadzawo vamwe vanhu avo vanenge vasingatombosuspect kuti mukati mekurarama kwavo pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika, ndokusaka tichizo posta nyaya dzakaita sekudai. So asi please ngatibatsireiwo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pane nyaya iyo yavataura yekuti hanzi murume wangu iye anokwanisa kuita 3 days asipo pamba, ende kana aita 3 days kudaro asipo pamba anobva azosiya shamwari yake iyo inenge yauyawo ichizotsvaka imba, ichizotsvakawo basa muguta umo matinogara. Saka ndinozosara ndava kugara neumwe munhu asiri murume wangu for 2 days. But I think kuti zvinhu izvi zviri kuitika, it is very risky, because what if that friend is a psychopath? What if vahanzvadzi vedu ava vakazosvika pakubatwa chibharo kana kutourawa? Because kune macases akadaro ekuti munhu anenge achitoita sekunge munhu ari right, but anenge atori psychopath, ane mweya uya wekuti anenge achingonzwa kuda kungobata vanhukadzi chibharo kana kungoponda munhu. So mukoma vedu ava, I think kuti he needs to be very careful. I think kuti it is very irresponsible zvavari kuita. You have to keep your wife safe at all the times. So please ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashe pari zvino ndiri kuraramawo ndiri munyika yevatorwa inova iri iyo Botswana, but ndiri kuda kutaura izvo zvakaitikawo kwandiri nemurume wangu mugore ra2009 apo patainge tichiri kuZimbabwe. Saka murume wangu iye ainge ambori ticha, saka zvinhu zvakazombosvika pakuoma zvekuti munhu kuenda kubasa aiwa dzainge dzingori nharo. Murume akazoti atambira kapei kake ikako mukoma ndokubva azofamba netsoka achibva uku kwatainge tichigara ndokubva azoenda kuMbare. Kamari kake mukoma ako kaainge akabata kakangokwana kuti ange achingohodha nzimbe, ndokubva azouya nenzimbe dziya ndokubva azorongerera pakamusika ndokubva achizotanga kutengesa nzimbe dziya dziya. Asi Mwari vanongoita kuda kwavo, because nzimbe dziya mukoma dzakabva dzazofamba zvekuti within a couple of days tainge tatozadza kamutsika kedu. Inini makuseni ndaiti kana murume aenda kuMbare kunohodha, inini ndaibva ndazoenda kunohodha mumadonuts tobva tatanga kutengesa, then tobva tazoswera tiri pamusika. Aiwa kaupenyu kainge kava kutoendeka. Then pane vamwe mai avo vakazouyawo avo vainge vaine bhara ravo, vaiti kana vauya vaibva vazotanga kutengesa mavheji avo ari mubhara ravo. Saka mukoma amai ava pane pavakazongotukana nemurume wangu, ende musi wacho iwoyo mushure mekunge vatukana hatina kurara mukoma. Takati taenda kunorara tapedza kudya so ndokubva tatanga kunzwa kuti mumba mune zvimwe zvinhu zvaiita sekunge zvainge zvichirwa zvichiita zvekubhidhirisana, so wainzwa madziro emba achiita kusheka. Zvinhu izvozvo zvaiita kuridza mutsindo zvichiita kuti dhidhidhidhi. Then pane chimwe chinhu chakazongoitika mukoma chekuti nanhasi uno ndinotadza kuziva kuti zvainge zviri zvikwambo here kana kuti amai ivavo vainge vabva mukutukana nemurume wangu munhu wekutoti ainge achitoroya, because takati takarara mushure mekunge murume wangu ambokusha kusha munyu. Murume wangu akabva azongodzipwa because akanzwa sekunge pasi painge paine chimwe chinhu chainge chichifamba pasi pemubhedha, akabva ati zvimwe kuda inyoka iri kufamba. Saka akabva azotora tochi ndokubva abatidza tochi riya ndokubva azopfugama. Akangoti achingonodongorera pasi pemubhedha ndokubva ndanzwa kuti murume wangu ainge ava kusatokwanisa kana kufema, ainge ava kugwina gwina. Neniwo ndichinoburuka pasi pemubhedha mukoma, pane chinhu chandakatsika, asi chinhu ichi chandakatsika ndakatonzwa kuti runenge ruoko rwemunhu. Ndakaridza mhere mukoma ndichiita zvekukwakuka, apa murume ainge ava kusatotaura, ava kutobuda furo. But ndakati ndichinotarisa pasi pemubhedha hakuna kana chandakaona. Saka ndakati ndaridza mhere kudaro, then landlord ndokubva azondinzwa ndichiridza mhere. Iye nemudzimai wake vakabva vazomhanya ndokubva vaona zvose izvo zvainge zvichiitika pamurume wangu. Vakabva vazotora munyu zvekare nemafuta vakabva vazotanga kukwiza kwiza munyu uya, mafuta aya ainge akazangana nemunyu muhapwa memurume wangu zvekare nepasi perurimi. Then ndo paakabva azotanga kuti pengenu. Iye kana ndichimubvunza anoti akangoona chimwe chimunhu chainge chiri pasi pemubhedha, hanzi chainge chiine fesi yainge ichityisa. Then ndokubva azongobatwa nebuka ende haana kuzorangarira kuti chii chakazoitika, akazongopepuka achiona isusu takamukomba. Saka ichi mukoma ndo chiitikowo chatakasangana nacho inini nemurume wangu apo patainge tichiri kuZimbabwe. Zveshuwa mukoma, kune vanhu vanobata mishonga yakashatisisa. Mai ivavo the next day murume wangu akazoti aenda kumusika, mai ivavo iye achitaura anoti vakangotanga kungonyara nyara so achiti hanzi vainge vachingoti komauya nhasi hakuna kana bhizinesi. Ndanga ndichiti hamuuyi ka imimi. Saka iye murume wangu achitaura ainge achiti mai ava vakatoshamisika, which means kuti ndo vakatumidzira zvinhu izvozvo izvo zvakazorova murume wangu. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi usiku hwose pane zvimwe zvinhu izvo zvainge zvichingobhidhirika mumba, then murume ndokubva azonzwa another sound iyo yainge ichibva pasi pemubhedha. Pakada kunodongorera kudai so
ndokubva aona chimwe chimunhu hanzi chainge chiine face yainge ichityisa. Hei, mukoma vedu vane zvivindi. Kana wanga uri iwewe wanzwa vanhu vachirwa, vanhu vekuti munenge musingavaoni vachirwa mumba, ungazoita zvivindi here zvekudongorera pasi pemubhedha kuti unge uchiona kuti pasi pemubhedha panei? Hey, let us talk about this issue in the comment section.